kotera. Tinema minister mairi aifanwa ngari pano. But vakanganisiro nakomana. Tina minister torai moyo aifanwa ngari pano. Mutendi wedo kumasowe. Anona matari kumasowe. Inga aifanwa ngari pano. But tine mtemo basa vake. Sasiya nini. Wakundo wanongoya pano. But yeka na pasino tsamba yakanyorwa yero murakwenda kuti mukuru vanonochengetedza kuti amuchatendedzwa. Tinaona report atenda bawetere. Vatosvika pokati tinomanje ndikazofunzwa nakuru ndabuda pa TV kunzi wangaudzani pane tsamba yakanyorwa hapana. Saka vakanganisa zvisingaite. Saka pano ndatumwa nemari yefuel. Vanouya kuoffice kwa honorable minister Mawetere. Ndichaita kuti handizotoda kudira mota ngani dzavari kudira. Tina magabatanaka vekumaini vanga vari kunhamu yeparushwaya but mukaverenga iyi ndefuel. Iyi ndefuel. Saka motanga maverenga yefuel. Vanouya vachitora 1000 ravo imi munovaperekedza. Ndizvonaika ndatenda. Nenasu pamari kuverenga yatitadzi tovaperekedza ipapa asina kuswa yedu yefuel kana. Yeah, 250 yefuel.